Wangosina kunzwa kuti uyu maidei wedu uyu maidei anouya achibatsira kuchechi. Hanzi achingopedza form 6 end of last year kumisheni kwaanga ari ikoko, zvabuda kuti wakamitisiwa. Achingopoya kubva kumisheni wamitisiwa dori. Wanga usingazivi? Amitisiwa hanzi nekamukomana kemutaundi kanoridza magitari. Zvino mukomana wacho ari kuramba mimba yacho. Do you get what I'm saying? Believe you me, you don't get into this mess. Mukateerera zvandiri kuda kukudza izvozvi, ndogara ndichitaura. Vane nzeve dzekunzwa ngavanzwe. Naika ndizvo ndiri kutaura kuti vane nzeve dzekunzwa. Naika hatidi maproblem pano. Chendai munosuka. Anongoita mimba chete sitati kumusha.